Tinokodokesai mabuja tauya dzanyasi zuwa rochina mwedzi uno wa Kurume. Tiri kutanda nhau dzanyasi. Sangano rinomirira mabasa munyika roZimbabwe Congress of Trade Union ZCTU raagoreketa iro kuti hurumende ikaramba ichiita zvairi kuita richagoita kuti zvinhu zvisati zvakambooneka zviitike munyika, kuitira kuti ukuru hwehurumende waite kuti mabasa ose ehurumende waboye mari yakanaka. Rekai tigoone waribe kunyepa kuti wachagoita sei zvauri kurongazvo, asi wandoti munondoziva kana munhu akamanikiwa pakona haaidi upenyu hwekurarama uri pamhandi hwakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Wamunangarwa kwaiwaisa anonzi taonga mushayavanhu kuti aite ndiye mukuru wabasa wavo muhofisi mavomo, pachirungu vanoti chief of staff. Rekai tigoona kuti anenge achiita seiko taongayu. Kwaizeki mugwaro rayatura romuganhu mitsva iyi yaragoisa mamwe manzvimbo dzokuvhotera anosvika makumi 97. Ipapa zviribe kuzikana kuti nzvimbo dzaiingidzira dziri papi. Kubva musarudzo dzapfuura paive nezviuru 10,905, asi hwendo huno kwai kuno zviuru 10,972. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakadini ipapa. Dare reparamende ragoreketa iro kuti kwai kuno vanhu vatatu vari kusiya basa kuZimbabwe Human Rights Commission. Rekai tigoone kuti ipapa zvinenge zviita sei. Saka watoti munhu wese munyika anokodzero yokuti agodome wanhu waanoda kuti ndiwo wapinde kuHuman Rights Commission yacho. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiitiwa sei ipapa. Wanhu wese wari kukurudzirwa kuti waendese mazita kuitira kuti zvireke kuzoshamisa kana muchiona mazita evanhu vanenge vakuenda koitiwa bvunzo dzokuti wapinde pabasa rimwe. Kwai madzonzona ari kuitika kukambani yozesa ari kuhwadza kureketa kuno. Wanhu vari kutadza kutenga magetsi nokuti pakaita kunyangariwa. Nokuti zvichapera sei kana kuti zvichanhadzirisiwa rini, tiribe kuziva ipapo. Ticharamba takaringa tigokunyepai pazvinenge zviri kuitikapo. Wanhu wemakereke ochitema munyika medu muno akaita so mapostori wari kuhwadziwa fani kureketa kuno nokuti kwai mari dzokunyoresa dzawakagonziwa gonyorese nadzo dziri kuita kuwasvina chaiko. Ipapa wanhu wari kugona kubisa mari inobva pamadhora 50 omari yekuAmerica kuenda pazviuru 1 chaizvo. Apa mari yokuti wabenhukepo kare apiwe rimwe rezinesi achienderera mberi iri kubvira pamadhora 25 $25 kusvikira pamazana 500 pakaita kuoma chaiko. Ukaona zvaita kudari woziva kuti paribe chisvino. Rekai tigoone kuti wanana mupostori wachazvikona chere, nhun'anga dzichazvikona chere zvokuburitsana nemakutukutu yakadari. Wamwe wanoringana nezvomutemo vari kutoringira kuti pane imwe nyaya kunogona kutadza kuitiwa zvinhu zvakanaka. Ipapa mutongi Dhube Banda agoreketa iye kuti kwai anokona kutonga nyaya iyo gwicho romubiyache riri kutongerwa nyaya yekuponda. Rekai tigoona kuti inenge ichipera yakaita sei. Ticharamba takaisa dziso tichigokunyepai pazvinenge zvichitikapo. Kambani yeZBC yagoburitsa kuti kwai Shingi Munyeza asungiwa, achisungirwa nyaya yokuita zvokuba mari inoita zviuru 75 zvomari yekuAmerica. Iye Shingi Munyeza agoreketa iye kuti kwai ndiribe kusungiwa ine nditori kumba. Rekai tigoone kuti zvinenge zviita sei. Kwai pane munhu wandakakwererana naye afunga kuseenzesa mapurisa kuti wave ndiwo wanhu wanoteera chikwereti chacho. Rekai tione kuti wachazvipedza zvakadini ipapo tigokunyepai zvinenge zvaperera. WokuAmerica
Robert Scott akanga aya kuita ulendo ino akakona kureketa nevakuru vehurumende pabodzi pono masangano akazvimira egani pabodzi pono mapato anopikisa wachireketa nokugwisisana pano zvinochokuita noupfumi hwenyika pabodzi pono sarudzo dzati kuuya idzi pai abenhuka kuamerica kwacheko asi areketa kuti Zimbabwe inofanira kureka zvokusikinya tukono munguva yesarudzo dziri kuuyadzi kuti zvinhu zviite zviri nani. Rekai tigozviona kuti zvinenge zvakambomira sei zvavari kureketa izvozvo. Nyasi waMthuli wazobvuma pachena kuti kwai izvezvi mari yokuamerica ndo mari chaiyo yavo iyi yavanoramba vachipembedza kwai pachiribe chiri kuitika. Ipapa wagotoburitsayo kutoti makambani akubvumiwa kuti abhadhare mari iyo magetsi nomari yokuamerica kwai izvi zvinoitira kuti wakone kugoboya magetsi aribe kudzimiwa nokuti vanenge vachibhadhara magetsi yacho kubva kunze kwenyika chaiko zvibva zvaita zvakanaka. Ndopamunotoona kutoti njodo iya yakutanda manje kureketa kuno chinhu basi chaunokona kubhadhara nomagetsi nomari yomunyika iyi ndiyo magetsi ya kana kutoti mari dzokukanzuru apa zvaakuda kundoenderana mari yavoyo noyo pamusika mutema. Rekai tione kuti zvinenge zvipera zvakadini. Tiringedzo pasi rese. Kwaiwa Ramaphosa waramba wachinangidziwa nevanhu kuti vanonyepa pokare kuti pwito dzavo dzinovhiringa nyika. Kwai izvezvi wakanyepa kuti wanga wano chirwere chodziwachi asi iwo waribe chirwerechi wachitoitawo musangano yavo kupurazi ravo novamwe wachena pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti vanozvipedza sei izvozvi. Kambani yoBowen Properties kuSouth Africa ko yanzi kwai yazovhura kanyanza kokunhadzirira kega inonzi pachirungu artificial beach kuMunyaka Estate. Kwai ipapa wakapopomedza mamiriyoni 550 noribodzi omari yokuamerica kuti wawake zvese izvozvo. Mukapaona kana mukaona mapikicha aya muna magutsikana chaizvo kuti wabi yedu wanoziva zvavari kuita. Wamiriri mudare reparamende kunyika yoUganda kwai wagoita izvezvi zvokutoti wabenhutse pokare mutemo uya unodzinga nokurambidza nokusunga waya wanoita zvechingochani. Rekai tione kuti wanobudirira chere hwendo huno kuti mutemo uyu ubenhutsiwe upfudziwe mudare reparamende mo. Tinoramba takaringa tichigokunyepai. Wamwe wadzimai wokuMalawi wari kurwadziwa kuti kwai wari kuramba wakabatiwa kunyika dzokuMiddle East wachitadza kubenhuka kunyika dzavo. Ipapa pakatoita kuoma vanhu vachitema kunyika dzokuMiddle East vanogara havo asi vanenge varibe kusununguka. Unenge utori munhapwa chaiyo. Munhu akandofunga kuti unokodzera ba kuti ubenhuke kunyika kwako achiri kuda kukuseenzesa anobva andokubatirira ikoko wobva wasaya kana kuti woita zvokudini pakaita kunyangariwa chaiko. Asi tiri kuvimba kuti hurumende yokuMalawi iyo ichagosimudza musoro kuti zvireke kuramba zvichiitika izvozvo. Kwai kambani yoMultichoice yakuda kutopinda pokare ichibenhutsa Showmax yakabatana nokambani yoPeacock. Rekai tigoona kuti vanenge vachiita sei asi wakaita zvokutamba wachajiwa chaiko ipapa. Tinoramba takaringa hedu. Kwai kunyika yoBelgium kuno warimi wakawanditsa nyasi wapinda muguta guru reikweyo kuBrussels wakabva waendako ita havo zvokuisa matarakita avo pese pese wachimira kuti waratidzire kusafara kwavo nozviri kureketeka kuti kuda kuisiwa mutemo mutsva unorambidza kuti wazoite matarakita anoseenzesa iyo mapeturu ya makore anoteera. Pakaita kuoma. Rekai tione kuti vanozvipedza sei izvozvo. Nyasi Arsenal yazohwina. Rekai tione kuti zvinodini kana Chelsea yawinawo pokare nyasi. Imi zvakaita kuoma asi tiri kuramba tichiti famba Arsenal famba. Kana tikachitadza uchibata aiwa rekai titadze isu asi Arsenal imbotorawo zvanga zvaita kunyanya chaiko. Tiri ipapo zvedu tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.